social media hakuna munhu ane zera nayo. Ndichikutambira zvekare pano paHatirare 263 pano panichange ndichikuzivisai nhau dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndinobatira muzuva ranhasi inyaya yaTait naKiki. Tait naKiki vakaita live paFacebook page yavo vakaisa nhamba dzemunhu anonzi iye Mo Boys pascreen, vakadzisa pascreen. Zvisinei hazvibvumidzwi kuti unoisa information yemunhu pavhidhiyo asiri kuzvida vanhu musina kuwirirana. Zvinhu zviri personal zvekuti unozoisa nhamba chinhu chiri personal hazvibvumirwe. So akazonoripota nyaya iyi kumapurisa. Vana Tait vamhangarirwa nyaya iyi, vakapiwa mafomu raTait neraKiki zvakanzi muri kufanira kukudilita live yamakaita iyaiya muchisa nhamba dzemunhu pascreen pavhidhiyo yelive yamakaita, and then mobva maita imwe live futi muchikumbira ruregerero kune vanhu vamakatadzira. Zvaripotwa kuSengton, iyo police station iriko kuSouth Africa ikoko ndokwavaripoterwa kunzi ndo kuri kuperera nyaya dzenyu ikoko, asi toda timite live muchikumbira ruregerero mastreets esocial media. Zvisinei munozongozivawo kuti chirungu chinonetsa. Ivo vana Tait naKiki vanga vachiti zvonezvo chirungu chinovanetsa, saka varida kuudzwa nemupurisa uyu akauya nemafomu ayaya kuti vaverenge. Zvikanzi toda kuudzwa zvakanatsozara kuti zviri kumborevei, toita idu zvavanenge vataura. Hapana ari kuziva kuti vachasungwa here kana kuti havasungwe, but vamhangarirwa kupolice station.